Dumela bakulu. The Nyame Tijan is here. Ndadzoka ne good news ka just a quick update iri panapenda ngotaura nemi pane mchinda anonzi Bheki Mpilo Mbezi uyo adzokera apa then after 34 days akavharirwa vakomana zvanga zvichirwadza. So the news here says Chairperson for Matabeleland South, Bheki Mpilo Mbezi, has now arrived at his home, reconciling with his family after 34 days under incarceration under the Emerson Mnangagwa regime at Beitbridge Prison. He is in high spirit and determined to walk the path of fighting for the freedom of his country. He said he is not intimidated as he has not committed any offense in his various opposition of Cab 3. He says Mnangagwa must reverse the law that intends to entrench his dictatorship and one many family rule. Ndo mashoko abva ango pasiswa nava Bheki Mpilo Mbezi pala Buda. Nasi tiri kuti vapanze. Ndo nyaya chete ndango ndingoya nayo pana pamurezi babu ndichingokuzivisai ndichingokuudzai zvakawanda tichazoonesana tichitaura. This is good news akomana kana uchingori kufarira izvi akomana chingoti welcome back Bheki. Zvinhu zvakangona ina handisi munhu wekuti ndinonzi ndiri political party yani uri kusupport. No, I don't do that here. I support every Zimbabwean. That's why ukoona kuti munhu wese ari kuda change tinomuimpressa. Uya shama tinzwe ma-ideas ngazviende mberi. Kana munhu achingapinda panguva yakaoma tovatambira naye like what we did naBheki wacho. Even kutodarika political party inotoziva yake yacho havana kumira naye mamirira ataita naye isusu panapa. Saka we are saying good news to you muri yeZimbabwe and we are saying welcome back Mr. Bheki. Ndo nyaya iri panapa diki chete.